Kwaziwai kwaziwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi raarimwe zuva. Ndinoziva munotondera paya chirongwa chatakakupai chekupedzisera madzibaba vachidonhedzerwa pasi nezvikwambo vakagomuka. Nhasi unoka tiri kusvika pamba pa PavaMazivanhanga tinonzwa kuti chiiko chadzudza vana madzibaba vachazvigadzirisa sei? Ndochirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mondiregerera ka huro yakanwa masese hazvisi kufamba zvakanaka. Ese nguva dzese tinokurudzira subscriber kuDrumas Media. Drumas Media are taking you to another level. Nyaya iripo ndeyekuti tode tifambise basa tichisimuka panapa tichatanga pamba pedu. Hatisi kuramba mhiko dzenyu handiti nekuti maidzita nekusaisei nekusaziwawo handiti maidiwa varoora here vane vana mumusha muno? Asi kuti apo takanga tisina vana vakawanda ndofunga vana vange vari mupo vana vakaona vari Hatina kunge tataurirwa kunzi hamudiwe vana mudiwe, taingowana vana vedu vari vairi. Ndofunga in short handiti tasimuka pano totanga pamba penyu handiti ndokumbirawo vemutemo vaive vanhu hatisi kuvada uko vanhu ngavasare kunoku Mutibatsirwa ipapa vanhu vese hatisi kuda munhu kumberi tinongoda kamera chete tinongoda vanhu vemumusha muno because hatisiziva kuti tichasvikira tichagumira taapapi asi vanhu vese ngavasati vemutemo ngawaziverewa sekuru vati vaita nekusaziva saka nyaya yapo tati isusu horaiti zvakanaka Takunosecha zvizhinji tasvika pamba pasekuru. Tosvika pamba pasekuru. Toona kuti tinoperera pasekuru here kana kuti tinenge tichifamba misha dzavo dzakadai. Ndini ndokune misha dzavo. Ndiyo nyaya yako. Saka takumbirawo kuti vemutemo ngavadzidzise vanhu tisida vanhu kumberi uko. Vanhu vese ngavasamba. Sisi tiri kufamba nevanhu vemanhanga chete. Vakadai. Taura izvi. Kuda sekuru, munopa nguva nasekuru Mutanga. Sekuru nyaya yavo iri kunakidza zvekuti sekuru tikatamba zvakanaka-naka imimi neni tikawirirana chaizvo chaizvo imi munobatsirika ndokubatsira andizviri sekuru ndizvo kushandisirana shungu kushandisirana hasha inoda kutokubatsirai kuti mhuri yenyu isare yakachena imi wacho musare makadii makachena nekuti panyora dzenyu imimi sekuru kunyange manamata asi nyora dzenyu hadzina kupara nekuti nyora dzenyu dzichinzi kuti makatibirwa nemushonga kuriwa kuti nyora dzenyu idzi dzichiri kushanda muri kupanzwa saka kureva kuti imimi zvinhu zvenyu zvichiri kutoshanda imimi zvinhu zvacho zvichitori zvichiri kutoshanda nekuti nyora dzenyu hadzina kudini nekuti pamupiwe mushonga usingaenzane nenyora dzenyu dzamune matemero muchipiwa mushonga maitemero muchipiwa mushonga maitemero saka ndiri kudzoka kunhau yebivisi ndiri kuti aewazvo nanhasi muchiri kurima imimi ndizvona uye kurima kwenyu hamuna pamunozomboti nhasi uno gore rino ndarima zvekuti zvabva zvanyanyeta nzara muchiri kungorima semarimiro amai zvangosarira mbichana nekuti makura zvakuita zvichidimbuka mbichana mbichana asi zvichiri kushanda saka ndada kunzwisisa kuti sekuru imi mushonga wedivisi makarasa kupi ah, mushonga ndakarasira musango sei musango kupi uko kwaiva kupi pasi ndakangorasa zvese zvekuti ndakunamata koyo makadii kuupisisa kupisisa chakaita ndechekuti ndakanga ndichikusenza kusenza kwandaita zvimwe ndakasiya kuguruwani ndobva tandopisa vaprofiti pamusoro pegoma zvandakanga ndabva nazvo uyo guruwaya kuti ndichizvichengeta mumba ndakawa zvinonetsa ndokumbozviita musango ndopandakazozoona kuti a zvinonetsa kuti vana ndozvirasa kusango ndizvo zvandakaita izvi Saka todii baba? Aiwa ini murikutendedza here kuti musha muchipinda muitwe basa asi mishonga yenyu kana yabatwa ndizvo ka ngatitenderane imimi neni ndizvo ka tisazoitisana gakava ndizvo ka imimi neni totendedzana ndizvo ka wabatwa motsanangura ndizvoka vabatwa motsanangura ndizvoka profiti uchakutsanangurirai uchakubatsirai nekuti mati pamwe pacho madini makangamwa ndizvoka saka tichakuyeuchidzai ndizvoka tapedza kukuyeuchidzai nekuti izvozvi chimiro chiripo tipinde pane mwana tisati tatanga kudhingura migodzi yenyu imimi hazvisvikiki ndinotenda chaizvo kana muchindiyeuchidza zvimwe zvandinge ndakanganwa ini handichazvidi nekuti ndiri munhu ndakunamata chaindinetsa chete chekuti zvimwe ndakandisati zvizivi zvakaiswa handisati ndadii ndanamata ndikukumbirisa kuti zvinenge zvabatwa zvakanga zvasarira munditaridzewo. Aiwa tisukurambira saka apa takukumbirawo mapurisa abva kusvika kuti vanhu vese vachasara kunoku vese vanhu vari kukatisi kuvada kumberi tafamba nemi mapurisa ekwamambo nevanhu vemusha uno nesu maprofita nemunhu wedu wekamera chete ah, ipapo manje Ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu musha hauna haranga here? Musha hauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu. Pamusoro pamusoro tanga tichikumbira kuti timbosara nasekuru chete vamwe vese newekamera chete vamwe vese tozoya kunzi chimbotibudire panze pane zvatiri kuronda zvedu tikumbira kusara nasekuru chete tibatsirane tiri kurumidze kurwadziwa tiri kurumidze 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 kurumidze. Asi pane chembere pado. Ngatifambei kana apo chiiko chiri kunetsa. Vane dambudziko renzeve vanoda munhu anovabatsira. Aiwa, tonzwanana nawo tega. Aiwa, ngawe. Pane munhu one chete. Hatisi mai. Tira munhu one chete. Aiwa, regai baba uyu. Tamdanadzai makumbo tambanudza. Nzeve dzinonyatsonzwe saka ndaida kunzwa kuti chibatsira chiva chitaura chi Tiri kunzwa nyaya iripo pana sekuru ndeyekuti tine patatangira nyaya yedu asi nyaya iripo sekuru ndeyekuti tiri kukumbira kuti mumbonotitorerawo zvamunoziva zvamunoziva imimi zvamunoziva tinoda kuti mumbotitorera zvamunoziva mouya nazvo apo sekuru nyaya iripo. Ndeyekuti tati tichikumbira kuti mumbotora zvishoma zvamunoziva. Handichisina ndamupostora. Hapana zvamuchaziva. Handina shuwa ini. Alright. Handichisina shuwa. Saka tinoenda sei kumberi kana mimi muchiti hamuchina? Aiwa zvakanaka kana musina imimi eh, ndopandataura paya tikati tinongosangana pakati pekuti tikazotora ndizvona zvirimo zvacho tinenge takuzotaurirana ameno baba anesu Saka paya ndati kune zvimwe zvekuti ndingaite zvandakaita makore akapera ndisaziva ndisati ndanamata kana zviripo ndinotaridzwa nekuti tiri kushanda pamuri inyora inini iko zvino handichisina ndofunga ndane makore ndofunga ndotokwana 10 years ndakunamata ndakabva kubasa 99 ndovanokuya ndichipinda chiposo Hameno ndokumbira kubvunza hangu. Taitonge tiri kuitana nenharo nemunhu toona kunge chinhu chinenge chakangokosha. Ndikumbira kubvunza hangu. Handizivi hangu kuti chii. Ndoda kuti munyatsondijekesa kudai. Nekuti munoziva zvazvinoita eh, mapostori. Nezvekuti munoziva kuti pakubatsira senzira yakareba kudai. Mukauya panapa chaiva ndika. Kana iri nzira yekuti chii baba ava ndovakatora mwana because mukuona kuungana kwaita nyika yese iri inge yakatarisira kuti chii chekutanga handika munotora pane mwana mukatora pane mwana handika zvinouya izvo handika zvinozouya because nekuti parizvo chandika mukati nzira yakasungwa kuti ndopane mhiko patori nono kumazuva nanga pari zvino handichandika vasipo nekufamba kwatakamboita isusu vasitoripo izvozvo handika saka mukataura kuti nhasi vakaungana panapa imukati hano hatizokwanisa kufamba kana kudii handi tokutora mwana handika nyika yese iyi inomira haizoziva kandi pari zvino vanhu vese havazozivi kuti zvakamira sei. Ah, isusu handipo patiri eh, eh, apa kungotaura kuti nyaya yedu iri pakuti tataro tichatotangira pano mm, isu mishanya tizive but tega tinongozviona kuti tinoda kuenda apa kuenda apa ane mapanzvisa asi nhau tiri kutangira panani pana baba ndo pane nyaya iko zvino handichisina nechiro chese ndakapisa ndaapostori zvechokwadi shuwa ndotopfeka magemenzi handichisina nechiro chimwe chana chandiri kubata kana kuenda kun'anga kana kudetseresa disi chaiyo aiwa ndinotopuwa chinzi muteuro kumasowe kunzi imbi yamunodyarisa chete handichisina baba anesu ngatingoti baba debo basa ngaringonzi tapu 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 tifambe eh, kana pane nhau dziripo dzida kugadzirwa ngatigadzirisei tifambe nguva dziri kuenda ndizvozvo hayi kuzvinanzira zvimwe zvekuti ndingamuti ngati tamirira ipapo nde handina shuwa mungandibatsire kana mune zvimwe zvamaona nekuti ini kana ndichitora vanzwe kudenga ndinenge ndichida kugeziswa uipi kana vafukidzirai baba tisawanze nhoroondo vagadzire fuku vafukire kana vapedza kufukira basa rotanga kutoenda mberi ngatiitei tifambe nguva dziri kuenda Fukidzira ndiri mutori nemafuta acho kuti aite dzidze. Achasiira dara musupa ze. Ndobati kuti ngatiende kumberi zvedu tarambe tichingotaura chimangani. Ane machira makuru. Inotoreka na Zambia yedu pano. Yawa, rimwe racho varikutoona rimwe hombe. Mimi waperera makazwa history. Eh, ini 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 ndangu ndisipo. Makazoita zvekuti. Eh, ndazwa history because mai guru ndo vakauya pana. Because pana pano vanhu vaina maina baba. Saka kuti vaita mai guru vaita sauya kuzomboona chimai navo. Saka sekuru ndiwo wanga akurondedzera kuti adaenda. Eh, Saka sekuverengawo kwataita pamweya timaiguru venyu ava tichiverenga tainzwisa kuti vane mimba dzavakatakura dzinokwana kana kuita nhatu. Uyu mwana ndiye anga apona. Baba. Zvakwana. Baba. Baba zvakwana. Baba. Zvakwana. Baba. Zvakwana. Chimbogarira. Tachitaudzana manje. Bvunzapo. Baba ndadzoka. Iwewe taura. Nawo iripo. Nawo iripo mama. Wo mwana. Mwana. Eh, ndikukumbirisa. Ndikukumbirisa. Baba vemwana vamhanye. Baba mwana mhanyai. Ane mwana. Baba vemwana. Ngamhanye. Mhanyai. Gara. Izwa mwanangu. Nawe iripo. Ndekuti mwana mushina. Ndikuronda uye mwana ufana mukati memushina. Ndotsvaka kuti mucheche angaendepi. Dai robva randiti pamusoro pemucheche. Ndambotsanangura ndikati baba ngavareururi handiti ka. Vachibva vareurura vakati ah isusu mwana chimiro chiripo ndechekuti taiva nemachira tikatsveta tikava nemapfumo tikatsveta wo zvese izvozvo vakatsveta nditika kuti musvike pamwana hadzi kutsika inonzi kubvisa tsvina yacho nditika musina kubvisa nhunzi musina kubvisa tsvina musina kutsika nhunzi dzinoramba dzichidini zvichitenderera wo mucheche wako unomukarira kuti auye haarambi kuuya asi nhau iripo ndeyekuti tatenderedza dzinza tikabvunza dzinza raramba nhau iri pamusha papi Profita ngwarirai mutsanangurirani musagarira mweya nhau iripo ndeyekuti wo baba vatora zvinhu zvese izvi chinhu chimwe chete chisiri kubuda pamwoyo wani chinoita kuti musvike pane mwana. Mwana wako akatorwa nemushonga, atorwa nemushonga ndobva aendwa naye. Kune nhau yababa ava yekuti n'anga yavakatanga kugadzwa nayo vachiita mabasa aya havana kupedza kubhadzara mungava. Zvamaita nhasi matidaidza tichakubhadharisai musara nechikwereti. Munguva tinoverenga makore tichifamba asi dare harina kukanganwa chakakanganwa ndimi. Nhasi unowu zvakunouya mumhuri zvakunaya zvichibata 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 munonditeereresa muchibatwa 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 muchibata asi nhau izvozvi izvi ndichiyebvunza nekuitsanangura yakaberekeswa mukati mechivanze kana kuti mukati memba yako handiti Kunzi iwe uri uchabereka inhau yekuti mupepuke nekuti kune dare guru riri kumashure. Saka chiratidzo chizobuda nhasi pamuchinji kuti azoshaikwa inhau yekuti tikaita zvekumunyangarisa pamwe mungavhunduke. Chiri chiratidzo chipi? Makona ndo akatora mwana kwakuenda naye. Nhasi pakati penyu imi vana masara handiti ka munoda kuchenurwa kusvikira kuna baba wenyu bvunzei Ndibvunzei. Ah, isu zvedu iyi takataura zvese asi tanga tida kuti tione mucheche wedu Mudonzvo ratikutambudzikira ratikuparira pasi ro. Nhau iripo iri pakunditi imi neni indava yekutakura dare imi hamutovabatsiri but nhau dare yanga ine mutoro watatotaura kuti iri kune chinyi zvasiyana nekungonhonga mwana asi kuti mwana akatorwa panodiwa mapowers but pamapowers ari kudikanwa tiri kutotevera mwana kwakaziva chikwereti. Chiwetotoda kuti mutoticherera nyaya iyi nemudzi wayo toziva chaizvo zvatoda kuti chiite chii kubva izvo izvo nokuti isisu pari zvino tivarwere Ndiyo baba vacho vari kubvumirana. Vari kuda kurapwa. Baba munhu anenge akura ndiye makasununga kuti tibvunzane tipindurane tibatsirane chi toita nyaya yedu chi isapuse ingware nyaya yedu chi nokuti vanhu vese vakatendera nesu yese inini sepange sababa vemwana ndoda kuziva ndoda kuona mwana wangu kana pane chikwereti mwana wangu ndiye ari baba uyu asi pane zvakati ndakasunga izvozvo ehe saka kuti nyaya yedu isapuse ijeke chi ehe Hanyaya yenyu yakajeka. Tinemi pamatare. Saka musanyanya kuvhunduka. Rega ndikutsanangurire. Inini kutanga kundiona nhasi. Asi pada patatenderera tichibatsira imi hatina kunanga kana pamunhu tazvikunanga pana baba. Tikati ngavareurure. Vakareurura dare ravo ini risikarizive. Asi ndatanga ipapo ndiripo nanhasi kusvika pari kudiwa dare. Saka ndapa kunzi baba ava vachigadzirwa zvinhu zvavo handiti ka vachiitirwa zvinhu zvavo vakaenda ndokuenda kunosiya chikwereti vasiya chikwereti ndozvamunofanira kuti vabvunza handiti ka chikwereti baba ndechipi kuti vatadza kupindura tichibatsirana handiti ka kusvika tasvika pane chii pane munhu vasiya chikwereti chikwereti ichocho icho ndochakudzoka chitora iwewe dzimwe wai dzaparara ndodzakaya kutora mumwe kwakuenda naye Ameno anzi pamaenda kun'anga imi pane rin'anga yamakaenda imi makasiya chikwereti isiri hanzi pane n'anga here yamaenda musati makunamata yamakaenda makanosiya chikwereti makati ndichazodzoka ndopedzisa muchamaondera zvamuchose Ndine chokwadi kuti hapana vairamba nguva iyoyo yataitora mativi hakuna chikwereti chandinacho chekuti kana chakambotaurwa handina handina chaizvo shuwa isi vamana nekuti vaitoda kuti uchibhadhara wodii wopiwa chinhu chacho woenda unogadzira handina chikwereti chandinacho Ndodzoka futi. Zvadarozvo baba vanoti chikwereti handina asi ndiri kuona chikwereti chiri papi chiripo panganga iti a ah, wozodzoka uchipedzisa mugava wangu wadini wasara baba imimi marasiswa zvinhu nemaprofita mosvika pakuzi no ichi chasara ichi regai ndiende kotsveta musango handiti ka Nanhasi mwana ari pai? Handina zvechokwadi shuwa kupika nevaisiwa mwewa kana kwane zvandakaita handina kana chikwereti chakasara kun'anga. Semunhu ndakaendiri pai pabasa mazuva iwaya ndaiti ndikasvika ndobva tavapa kana vane mari yavanoda. Eh, handina chimwe chikwereti chakasara kune. Right, tinokumbira profita. Ndibatirei pachikwereti mundibatirei pakanokanwa kuona musango. Hanzi riri Head Commander Sechezi Isaiah Vinasinokwamose Joshua Mikaeli Region Nainasito Paurosi nachavambiri vahera sechiwoso Isaiah Joshua Mikaeli Sechezi Mwari rufaro kwamuri rufaro kwamuri pari kunzi baba mune pari kunzi mune n'anga type netype yamaipinzawo mumusha menyu murozwisisa musati makuziva chinonzi chinamato makare endiri kureva murozwisisa here baba ndiri kunzwa saka zvozvaiita maipihwa zvamaipihwa neidzi n'anga dzimwe dzaiuya kutsigisa musha aleluya mm. asi pane pari kutaurwa kuti kuuya kwen'anga pane dzamakasiira chikwerete muchinzi aiwa chimbonoshandisa ozobvisa mbijana mbijana senhanho yeupfumi aleluya Saka ndozviri kunzi n'anga iye yakuita mashiripiti maererano nemhuri yenyu kuti mhuri yenyu itadze kugara kwakanaka. Areruya. Mm. Ndo nhau huru baba iri kudiwa kuti tifambe pamwe chete kungoti aiwa nhau iriko akasara nechikwereti akafa here kana kuti ariko moriwa nhau baba topedzisa dare mukaramba tida kuti nhau dzedu dzifambe hapana unobatirwa shamhu hapana anorohwa kuti wataurirei nhau iyi tiri kuda kufamba nekuti tiri kuverenga n'anga nen'anga dzaipinda mumusha mako baba iri nhau yekuda kudaiso yekuda kugadzira chakanaka asi nguva yacho wanga usingazivi maprofita kana ndikuva kusati kwaane chinamato areruya rufaro kwamuri rufaro kwamuri ndiri kupika kuti mazuva iwayo ndaive ndichikusenza mari yekuti tiende kun'anga yanga isiti yadini yavenga taitoenda kana nedhora ubva wanosvikogadzirirwa uye zvimwe ndaizviita ndiri palivi ndodzokera kubhuruwa handina kana chikwereti eh, ndaregererwa zvamwe muna mwari wangu handina kana chikwereti Haleluya. Eh, tingaswirotambudza baba. Nhau yakajeka iri kuti ini ndinodzoka pamubvunzo wandambosiyira kuna baba kuti baba zvimwe zvezvimwe zvinhu zvacho makati makanorasa divisi imimi makarirasira kupi musango ndokwandida kuziva kusango takarasira kusango mhiri uko mai baba marasira divisi imimi kusango ndizvona marasira divisi kusango makarifusira here makaridii makapisa here makaita sei ah, ndakandosvikorasa chete handina kufusira ichete iko zvino kuti ndipazive futi asi dii racho ndoriziva ah, ndichapaziva makangosvikogadzira ndakandosvikokurasa chaikurasa asi zvinogona kungofanana nekuti chinhu chamakabvisa mumusha muchingonoisa kugadzika musango hachisisiri mumusha chamusango asi chiri kungoraramira imomo nekuti hachina kuparara saka ndange ndichikumbirisa kwamuri kuti kana kuripo kutadza kwandakaita ndigadzirirwe ndopandada kuti eh, nekuti iko zvino kuti ini ndiende ndinopagadzira kuti ndipapapa handichapazivi kuti iye zvino kuti kune chikwereti handina ndopandiri kuti makangamwa zvenyu eh, ndakachikumbira kugadziriswa ipapo eh, mundigadzirirewo ndada kuti makangamwa mm. ndakumbirawo kuti timbovaka chiteuro zvishoma kuti tisaite kunge tiri kubatwa neconfusion ndizvo eh, tisaite kunge tiri kubatwa neconfusion ndokumbirawo ka bucket ndizvona reswa mvura ndizvona vatotora mbatya dzemwana ndizvona muzukuru nganitorero dota repamoto panobikirwa pakati pechivanze andiikirwa nekuti ngatotamba nenguva ikatidya tichipesaniswa tsoka ndozvazvinotoita izvozvozvo timambofamba nayo kubva wako zvakanakanaka inogona kukurasa mbichana eh, inokurasa mbichana saka ngatimbomire patakamira izvozvo kusvika tagadzirisa papi ipapo timbotanga tapedza nhau yedvc ndizvona tikapedza nhau yedvc handisi kuramba kunhau yechikwereti tobva tazopinda nhau yechi yechikwereti asi tambotanga pachinhu chakabviswa mumusha ndokubva chaiswa musango ndizvoka vamwe vari kuti kurasa sekutaura kwani ndizvoka asi sezvikuziva kwedu kwose tinoziva kuti sinyange bvunda chero ndokunotora eh. ndoribvisa pamusha ndonorigadzika kubaba wotora dota pamota eh. Mvura yako ngaiwande shuwa. Ndikumbirirewo mukuti ambuya handigoni kuti titore mukoti wavo tisina kuvakumbira. Saka mukaita mhosva tikumbirirewo mukoti wavo. Nekuti chokwadi ndechekuti tinogona kutenderera mwana ari kungotatarika nei nesango ende mhepo yacho inobva yatotidzimaidzisa ndinopotsa mutano ticoncentrate izvure pakati pechivanzi wandiigirawo muzana nyika iyi isai maoko enyu mo Ndokumbira upfu uchena. Upfu. Mucheche kuti musangane nacho yeukaika kuti chinokanganwa ndechakachenjedza asi chakamuka hachikanganwi makare makare tinenge tichimarasa asi tisingazivi kuchazova dambudziko mandinzwa kureva kwangu saka muchandidaira kuti munyatsonzwisisa kuuya kwamwana wenyu handitika ava ndibaba ava vemushaka ava uyu ndiye mukomana mukuru ka nhau iripo ndikuerengedzai chikaranga changu ndichachitsanangura apedza uchitsanangura ndichataura zvichaitika mandinzwa kureva kwangu munofanira kundidaira mukasandidaira hapana kwatiri kuenda azofanira kudaira imi mafungireni nenyama yenyu sandiwo mafungire angu ini ndakauya musha muno ndichigara kusvika ndizobuda mumusha muno chidzokera kanyi ndadzoka kanyi oo ndakaenda asi handina kubereredza mwoyo wangu kuvhureka masirana takaitana iwe wairasirei ndandakakusengedza Ndinokubvunza wanzi mairasirei zvandanga ndakakusengedza. Zvipiko? Ini ndakanga kunamata ndozvakandipa kuti ndirase. Ndave kunamata ndakupfeka nguo chena. Saka ndati inini ndinokumbirisa kuti kana zviripo zviri ndigeziswe. Saka ndamutorai. Ndoda kupindurwa kamwe chete. Kamwe chete. Ndokumbira kugeziswa. Kamwe chete. Baba imi vangu medivisa here baba? Divisa katiravezvaimana vamai mutari vakatimana ndivatarimana iri mbeu ye yechechi. Ayi baba na baba zvanokubvunza ipana. Mune mune makambopuwa divisa here imi? Ndakaenda kunamata ishe wangu. Baba makamedivisa here? Ndati desi rangu iwewe wakarirasa kupi? Taura kuti wakandirasa kupi? Wanga uchitaura kuti desi ndakarirasa ndinda kukubvunza muridzi wangu. Ndinda kukubvunza. Takarasira kumabvazuva. Zvinochinzwai vana. Ini ndichibuda musha. Ini ndichibuda musha. Ndakavasiira. Toda kurima. Chirerema mumusha. Chiremerera mumusha. Kuti ndikwanise kusara. Ndichengetedza. Asina handina kufara. Asina handina kufara. Kubuda kwandakaita musha. Ndakangobuda ndichienda. Ndakangobuda ndichienda. Ndakafunga kuti muchandirangarira. Sezvo ndandakakupai gwara. Ndokuti munofamba sei? Kusvika kwandairaramira. Ndakazonotaparara. Ndaparara. Zvino ndakuteera disi. Ndakuteera disi rangu. Akurida. Saka ishe wangu ndinokumbira kugeziswa sekukanganisa kwandakaita. Inzwai baba Ike, apa muri kutaura nebvuri remunhu akakupai divisi sezvazviri. Ndiye ari kubvunza kuti dirisi rangu ndariteera ndakurida. Mavakuda zvino manga muchida nepakadiko. Ndakuda dirisi nekuti imimi mandifumura. Ndiri kukumbira ruregerero shongo. Munhu anotadza. Ndakakupa dirisi rangu. Ndizvo here zvatakawirirana? Munhu anotadza. Kuzoziteera. Inga makandioneka mukati maakuenda kumusha kwenyu tikaonekana zvakanaka. Wakaziva zvatakawirirana here marasiwa? Zvino handizivi zvandingaite shongo ndiri kukumbira ruregerero. Wanga wakurirasirei? Hunzi pamakarasa ndozvatakanga tawirirana here patakapanana kuti munozorasa marasire iwayo. Ini ndakakura kuti ndirase marasire iwayo shongo ndakaenda kunamata. Ndiri mupostori zvino. Hanzi makadii kuzotiteera? Kudzosera. Kuteera kupi? Semunhu kava makagara naye akupewo Ndaiteera here chinhu. kudhikita kuchipinge kwandisingazive. Usandiomesere zvakadaro. Ndokumbira ruregerero. Ndaiteera kuchipinge. Inzwai vana vangu. Ndiri kuita zvese zviri pano. Ndandiri pachirangano. Izvozvi. Izvozvi. Wo muchafamba. Wo muchafamba. Chakapwere. Pwere inini. Pwere ndinayo. Ini ndinayo. Asi. Asi. Handikupi. Ndipe disi. Iwewe. Iwewe. Ndochange uchibatwa pamufamba. Ndiwe uchabatwa pamuri kufamba. Urundinzwa. Batwa nini? Batwa chii? Zviri kuitika pano. Ndadii? Nokuti nawo. Ndichipa uyu disi. Mukati medisi ndomune zita rako. Zita rangu ndinoita sei? Unyatsonditeerera. Hanzi unyatsonditeerera. Ndinoda kuti kana mofamba nokuti imi mucharamba zvandichatakura nokuti zvakadonha asi ndizvo ndiri kutaura zvinobudisa chinyi nyaya yangu uchazviramba kuti handini ndiri kutaura ngatingopa mafuti asi izvozvi zvazvina kutanga muchifamba iwewe ndochange uchibata nokuti watogarirwa dare Ndikumbira kubvunza. Saka imi saka imi pari zvino chii? Mwana iye ari ari kupi izvozvo? Aiwa ndiri kunzwa. mwana anani mwana anani ani chataura ndini ndaparadza musha weuyu ndichitaura nhau yangu kuti ipereke zvandaitsanangura kuti pindai mumusha makatakura masvinga nguva dzakati zvese ndozvinochatedzerwi munganetseka mukafamba kuzviprofita nekumanga muchitsvaga muroyi inini ndini Tinokumbira utsitsi shwangu. Pane panzini ndataura dare zita rangu ranyorwa paranyorwa ndataura dare nani? Hanzi zita renyu baba. Baba munozwa. Mufunza maoko echingwe. Ayo, hanzi zita renyu. Inzwa. Pane baba baba yenyu kunikiti disi rangu handiti va vakatsarudza kuti kana ndazoparara unozosiyira ani zvinhu izvi vakataiva zvinosara kumukuru kana tsvimbo inopiwa chinyi inozosara kundori saka baba ako ndobva vanzvenga wobva vandirasa musango inda kurondana newe ndoda kuti kana wakubatwa usazovhunduka kuti uchabatwa asi nhau iri padisi rangu rakaraswa nababa ako vabvunza here kuti hamuna kurirasa Baba makarasa disi here? Chiro chinotorwa. Naye mai. Taiva nembeu yataiva nayo. Mambomira. Kwete disi. Naye mai. Pamusana wambori madisi here? Aiwa, baba iri mane mukadzi wavo ani? Eh, ichine yevanhu, mukadzi wavo ka. Ndakubvunza kuti Baba Eh. vakatouya pano iriri pakauya majera ya pano kana vakapiwa vakapiwa ini ndandombozviona plus ini handamborima nedii Iri mbeu chete kana zviripwa zvinonzi ngazviripwe kwete kuita kutandeka. Pamusoroi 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 zvazvinoita zvimwe zvacho eh, patinoita chinhu ndizvona. Hapasi pese munhu paunobatiswa uchida. Ndizvo ka? Wapiwa mbeu iwewe, ndizvo ka? Munhu wongokunokorera mbeu, ndondoti baba oyi mbeu, ende munodyara. Mbeu shomanani. Chatinenge tichikumbira kamunoona ngainzi kana zvanzavo zvinoripwa zvakati kwete kuramba ah, imimi baba nhau ingoripo bedzi nhau ingoripo bedzi ndeyekuti kureva kuti saka baba hamuna kuramba imimi ndokureva kuti hamusi kuramba kuti makapakatiswa makadini makapakatiswa saka tada kuziva kuti ndopandambokuyambirai paya tichiri kumashure paya paya kuti imimi neni ngatienzanei tikubatsirei garai mandinyatsonitsanangurira kuti mhiko dzenyu dzaifamba sei dai tisati tasvika pese patasvika ndikaenda mupostori kuti mundiregerere wemi hamuzi kuda kundiregerera kana zvichiripo kuti zvinoripo hamuzi kuda kunditaurira mwana ari kubvunza baba makanga mune divisi here ndakati mbeu yandadyara nayo aiwa mbeu yakaita sei mbeu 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 ndakanafiona nemunhu wandaigara naye mandiyara havana kumbenge vachitindinodyara nembeu baba makatora zita rangu here padiziro aiwa ndatora zita renyu Zvaa zvimwe zvekuti zvaida kuti tigadzirisa ivo havasi kuda kundigadzirisa Ndiwo mamiriro aita nyaya pari zvino mhuri yeZimbabwe asi sekuona kwenyu nguva dzedu dzanhasi dzakwana zvakare tine urombo nekusasvika kumapeto enhau iyi. Nhau yedu inopera mangwana tonzwa kuti vari kuenderera mberi here vachibatsira kana kuti vakutsvaga vechivanhu kuti vange vachibatsira. Regai ndikuyeuchidzei kuti Dambudziko iri rawira hongu mhuri yekwaMazivanhanga asi rawira munhu wese. Kana paina sekuru vanogona basa iri ngavauye. Zviya zvokuti Neshamba tora nhingi tora nhingi aa handina mari dzekuvasheedza. Vanhu vamunenge muchitaura ivavo vanoda dzimari. Asi kana magona kutaura navo aiwa ese machena. Motipa sekuru vamunofungidzira kuti ava ndovanogona kwete vemadrama apa hapasi kuda vemadrama pari kudiwa kuti mwana abude ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe rangu zita ndinonzi andrew neshamba ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese eh, tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga